Rangarira kutambudzwa kwakati wana naElijah Mugodi. Misodzi yedu iri pakuchururuka nekuti flag yenyika yakafana kuprofitwa isati yavepo. Takuda kubuda pachena zvedu. Tisade kana kuwanda. Tinotaura kuti we are ZANU PF before it was formed. Icho, Mapostori. Takuda kubuda pachena zvedu. Tinoti we have been ZANU PF before it was formed. And we remain ZANU PF religiously. Nekunamata, nekutenda, nekuropafadza, nekuprofita. Rufaro kwa more. Hallelujah. Kuti vauya vega. Chido chavo chekuti vataridze kuti aiwa isu sevapostori for ED tiri kuda kutaridza nyika yese jekerere kuti isu tiri kufamba nemutungamiriri akatibvumidza kuti namatai zvenyu pamadiro. Very powerful message. So this is the reason why Vapostori are supporting ZANU PF, because ndozo vajaira kubata Chibharo na vadiki somruko now, and because it is within their religious culture yekuroora vana vadiki. Chimwana chikangodayo chatoroorwa chisachabuda mazamu chatoroorwa, they do so because ndo unhu hwavo. Saka mukaona vakusupporta ZANU PF is because they are seeking protection. That issue yana machaya, this 9-year girl and so forth, it's because of this ignorance. Let us make sure that we register to vote, and let us make sure that we remove the pedophiles. Ndo vanhu vari kurara nevanhu kumabasa ivava kuti vapinze mabasa, ndo vanhu vari kurara nevanhu vanoshanda nemasubordinates avo, and that is the culture. Let us end it by registering to vote and voting for change.